mukadzi mukuwasha ari kuda mukadzi wake vamubvunza nomuromo wakuti nhasi kukanzi mukadzi wako tokupa unobvuma ati hungu imini makarodza mukadzi wake manje moita sei nhasi imini madya pfuma yemumwe zvambotaura kuti makuna uye akuti mukadzi wangu ndiri kumuda saka moita sei nena ndinazokita nokuti kana ivo varidza vachiwirirana ndinazokita makajira pfuma yakewo anodzorerwa asi ndio spiritual chachabvungura changamira hachisiri makasiyana rini anhu makarambana rini 2019 ndopaakandipa 2019 baba wenyu wakashaya rini wakashaya gore ratabva wakashaya gore ripi wakashaya gore rinori mwedzi wachane chausiku wakashaya muna December akauya uri pafika baba wenyu akauya ari chicha baba wenyu ari mukwasha na 2023 What? December 2022 December. Kumba baba mambo sigawe. Kumba baba? Ari kumba na. Nakari matsenga. Igori kwa mkashika kumba baba. Igore ra 2020 Mama maenda nechinangwa chiko baba. Kuti mama maenda nechinangwa chiko baba apo. Tandenda kuzowaona baba kuti nekuti kuyanga ataura kuti arikuda kuenda kunopa vabereki vangu kupfuma. Ndo pandikati iwe chienda kuna ngatichenda kuna baba tangenda kuna baba iwe wotaura nyaya yako vakuru varipo. Igore ripi 2020 Ndizvo iwe 2020 imi mama maramba na 2019 2019 mama ramba mati makaramba na 2019 2020 ndo bakutoka yande tinotaura nyaya tiendese pfuma handindizvo tirikufambirana naini baba ibakavamba konyaka yachitiriwo mazinzo amai anga asiri kukuda here 2020 makampindura kuti chi pamwe kurasika akauya ari ega ndoba mamuti chii makamuti chii paakauya ari ega aiwa akauya ari ega kekutanga ndindizvo ndoba mamuti chii paakauya ari ega mapanzwisisa endatora chi ndipo pamakazenda muri vaviri handindizvo kutaura kuti ukwanganze ndonotora madzimai ako endi vabva vakuudzai changa chaendera murume uyo akasvika achiti ndoda mukadzi wani mazvinzwisisa kutaura kuti pamainoenda kumazuva inoenzaniswa anga ari mazuva chii pakuenda kwamamuchita kwatezva muri tu yekuti tigarisane yekuti mugarisane yekuti muite sei mugarisane mataura ndichinzwa mukati anga achida kubvisa pfuma handizvozvo saka pamukaenda ukanga inyaya anobvisa chii saka zvakafamba sei manje chatakuda uchipinda munyaya yenyu zvakafamba sei manje maenda nemurume wenyu kunobvisa pfuma kuna atezva taenda ikoko anatezvara vati ndichauya tazoya kumba uyo anga kundivhevhetedza tiri kumba ikoko tichigara tadzoka kumba chigara kumba uye ndopa handitizvoni ini ndoda kuti muuye kumba kana muchinge mauya kumba tagara kumba moita sei moshanda kana muchinge mashanda pfuma ndozoendesa chi pfuma kuvabereki ini ndopa ndakamuti izvozvo asi kuita sei asi kuita
kuti inini ndichese nditange ndashanda futi kuti uzopa vabereki vangu chipfuma ini ndakashanda newe kare wambotaura kuti uri kuda ndidzokere kupi kumba. Imi mamuchida chiko, mamuchida pfuma here, mamuchida rudo kumunhu. Imi ndiri munoreva pfuma here, ndozvandiri kubvunza. Aiwa, ini ndasingamboreva pfuma. Maite chiko nokuti murume uyu ndiye wamakamboya. Inini chandakaramba kune murume uyu chekuti inini ndidzokere kumba kwake. Upenyu hwandairarama ndakagara kumba kwake ndo hwandakaramba kuti ndinodzokera ndorarama upenyu uhwo. Samboya ndirai murikuziva kuti munhu akapedzisa kutonga nyaya yenyu ndipano. Saka hazvina zvinobetsera kuti mutaure zvinhu zvamaudzirwa maimanje. Titaure zvinhu chaizvo mafambiro azvakaita sei. Ende ndafara maturi aiwe achivhevhetedza yaikuvhevhetedza ine nzira iyi. Aiwa kumba kwedu achidorora neni achirara neni kumba kwedu. Muri kuona mataura zvinhu zviviri achida kurara neni ukaziti achirara neni chaiitika chaicho chii. Ini ndo zvandakaramba kuti inini pendurai mubvunzo mati achida kurara neni mukabva mati achirara neni zvainyatsoitika ndezvii baba timubate nemhosva yake uyu amuna mhosva ima aida kurara nemi here kana kuti airara neni. Airara neni kumba kwedu. Handitika muchiguma kurarawo naye kumba kwenyu ndikutaura neni. Panguva yacho ndakazvibvuma. Maibvumaka kuro chaipa kuti mubvume inyaya yekuti chiko maiva chinhu chake. Mati? Mairara naye nokuti maiziva kuti muri mukadzi wani ndizvo zvakaitika nguva yakakura sei zvekurara mese zvekuvhevhetedzana muri kumba kaviri. Muri ikoko chii chakazopa kuti mubve pamba pamama kugara unozvevhetedzana nuri. Nyaya iyoyo ndiyo yakatoti ndibve yekuvhevhetedzwa. Okay, ndobva maenda kupi? Anzi makanogara kupi nachangamiri wazafamba pandakabva inini ndakanogara kuharare ndokandikaenda nogara. Akamboteerawo here kuharare? Pendura yamai akateera kangani kuharare? Kawani. Akasvikira mubabani? Pasisi pangu. Pasisi. Ko ndanzwa kuti pamukamboti rwara makarwara futi nurwara. Paakauya ipapo ndopandakarwara. Ndiye akasiya kurwarisana. Paakauya ikoko pacho. Pindurai mubvunzo, ndiye akasiya kurwarisana. Ndiye akasiya ndirwarisa kana kuti haasi. Asi paakauya pacho ipapo ndopandakatanga kurwara. Maigara ku. Masi? Maigara kwaakauya achikuona muchirwara ndokuti pasisi wangu ndikondegara. Ko makurwara mamuri kupi? Ndakazodzoka ndikauya kuno. Pataurwa nyaya yamaimuprofita hatichabika mataurwa zvazviri. Hamuna here kwamukambonogara kuchidzidzo imimi kwamaimuprofita? Pandakarwara ndiri kumba ndakasumuka ndikatakura mwana wangu ndikaenda kuna mai vatainamata nawo ndichigara ikoko. Havana here kumufonera kuti madzimai ako arwara zvinonyanyisa kuno akabva asvikawo ikoko? Haizvo zvandichazviziva asi ndikazomona achisvika kupi vakafonerana vachizoti alright. Asi akasvika asvika haana rubatsiro rwaakapawo here towards kurwara kwenyu? mari yandi kuziva $5. Alright, aiwa tizvirambe. $5 yanga ere kuti mubatsirike pakurwara kwamuri kuita ndeti? Zvino munhu anokuteera even muri pabonde panhu muchirwara haana rudo nemi here munhu iyeyo? Ndikutaura nemi kana munhu achiteera munhu ari kurwara haana rudo naye. anenge ana kufunga kwenyu nhasi ari papi? Kana ndiri ndanga ndichigotera munhu izvi ndaakuda kutorwa naMwari ndotosvika kunopa rubatsiro kuti Mwari ngaadzoke chine rudo naye munhu uyu, ndobva ndambomusiya ndoenda kune mumwe murume. Munonzwawo sei kana tini? Toti pane justified here.
kuzoti ndizomusiya panga patwa nenguva. Aiwa ndikubvunza ipapo chete kuti kana munhu achiteera kunonosvika kuti shuwa munhu ari panhungu obva asiya rubatsiro handizvo kuratidza kuti aita sei kana akasvika muchirwara akapa rubatsiro kuratidza kuti anga aita sei nemi anga ane chii nemi munhu ane rudo rwakadaro nhasiwo pamberi pangu tozvitoro sei nerudo rwanga anarwo tozoti matoenda kune mumwe munhu wamusina kana 2 weeks kudyana asina kumbokuteera kunchirwara wamunofanira kuita rudo naye ndeupi papa vamusati mapindura mubvunzo wamunofanira kuita rudo naye ndeupi uye ane just 2 weeks haasita akuteere hamuzoti anouya here kuchipatara kwacho ivhinga yamarwara naye kuteera muri pabonde wamunofanira kuita rudo naye ndeupi atotadza kuuya neni kunokudani wanaye ndowandiita rudo naye nekuti ndowandinenge ndinayo manzwanzesa kuti kouyai kuteerei muchirwara dai makafa maizoitira rudo neuyu kupi kudenga zvimwe mbona tichitaura kudenga tiri kudzoreredza pfungwa dzenyu kuti munyatsokalkulata 20 wezi uyo ari kundiradza kuti hapana paakazombosiya kuramba achikuteera achikuteera kumba kwanzva dzenyu akaenda kumba kwakwenyu kwachikondo akanzwa kuti maakuharare akateera kuti kuharare akanzwa kuti maakuame muprofita mukurwara akateera maame muprofita musiri kuziva kana zvamuri kuita izvozvo ari pamberi pamambo chimubvunza iguru wenyu kuti uchiri kundida here mubvunzei chidabhu wenyu ndokuda mukadzi wangu shamari chibvunza adzimai vako zvavakubvunza muchiundida here madam mina handichakuda zvine semutongi ndoita sei bwezu yataura position yake ende akatudza effort yake aisei kuteera imi pamukatoenda kwapakumaitototuti abhadhire fumati saka tochidii manje tatura nei orit uyo anenge akambokurova hero nenyaya yatichao hanzadzii ndimukubvunzwa kamai paripo nepaiuya kumba akakurova ndiani hanzadzi yangu achikurovera ichiti nenyaya yekuti aiuya kumba saka kureva kuti ari kuda here chidabvu pakuona kwenyini mati ari kuda here hanzadzi here mukuwasha ava zvavairamba zvokuti inini taurai ava zvavairamba ndezvekuti uyo aifanira kunditora ndichienda kunogara naye kumba kwake asingauye kuti ndirare naye kumba kwedu ndo zvavakandirovera right asi pamaibvuma kurara naye kurova kuti maimuda here murume mati pamaibvuma kurara naye maimuda here ko zvino rudo rwacho raendemo makoroko right maita zvakanaka muchibva munomudare makanziita seimi pamakauya kumudare vari kundoresemakuti mutongo wakanzi kudii namambo vakati endai kupi vakati endai kupi endai kumba kwenyu kwamaigara ndikoendai ndo zvakataura namambo anti imimi pamaita sei andakabva kuno ndikasvika kuno ndikati inini handiende nekuti kugara kwandaita ndiri ikoko imba yandaigara yanga iri imba yamaiguru saka ndikatoti inini handiende ikoko magariro andaita ndiri ikoko ndiyakaita kuti ndisadzokere ikoko ndigare kumba kwedu
Maita zvakanaka. Manzwa patotaura. Inoma ndikapedzisa kuziva panyaya yenyu ndepekuti chii. Muri kuenda kupi? Ndekuku kunzi ikoko. Ndakati endai kumurume wani. Dai makaenda kumba kwenyu yaizouya vhevhetedzera kumba kwateza. Konesa kutaura saka miraitinzwe musapopedzika wanda handizvozvo imimi pamberi pachangamiri makatogoti muri kuenda kumba kwani kwenyu uyu tikamuudza kuti tsvakira mukadzi wako mudiki pamwe pekugara kana vachiramba vachita sei vachitungana asi izvezvo zvatikataura tezvara uyu ngaaenda agare nemurume wake kuitira mangwana munhu ane mafeelings handizvozvo iwewe simba nekupfuma yani yako ukaona asina kupa pfuma yako dzoka kupi kuno within 2 weeks ndakabva kunotichena kumba ini chakandirwadza chekuti akanditi inini ndimuroi ndindakamusunga iye ndosaka ndisina kuzoita simba rekuti ndidzokere kuna uyu mashoko yamutaura panapa hati mashoko yakataurwa yenguva yakataura pane yakapfuura changamira akazokuudza kuti chiendai nemurume wenyu murume wenyaiko chienda utsvagira mukadzi kokugara ndizvavari kufunza changamiro kuti makazoenda kumba kwenyu sei zvamakutaura zvakataurwa kudhai tikazvitaura muno zvakapfuura handiti asina kuzvitaura here pamusoro echangamiro ivo vari kuti hadzi vakatadza kuzviremo kwemurume wavo nokuti murume aiva ati nemakatisunga ukaiuya murume maaivanasisi pindura ndevavabvunza varikokwa mairara sei naye uyu iye makamusunga handisi kuziva kuti iye akazviita sei asi aitoita zvake ani mairara naye zvakanaka hanzi mubvunzo unobvunzo wakanaka chaizvamai hanzi mararire aita mukumba pake iye zvairamba kufamba naye paakazoya kuye kumamuri zvaifamba here ndizvoda kuziva nokutonga tongi zvaifamba zvorava kuti urwere wange uri kumba kwenyu kuye kwekamaigara kuye ndizvoka saka imimi kana makaona zvichifamba makarwadziwa nei nezvinhu zvisina basa because makatoexperimenta mukatoonaiwa fm pakamoto zvinhu zviri kuita chinorwadzira nacho ndechekuti inini pandakabva ikoko achindirongedzera zvinhu achinditiibva pano achindirongedzera zvinhu ini ndakasumuka ndikandonogara mbuka vabereki vangu nemwana mwana iyeye asingambomusapota right amai maita basa handiti mamusati mauya kudare mauya kudare dare rine zvarakazotaura handi ndizvo saka pari zvino isusu tototi mune chaji yekuti makaita defy court order nekuti mutongi vakataura panapa vakati inimi endai kumurume wenyu chaiziva mutongi ndechekuti mangwana nyaya iyi ichadzoka futi papi pano kudzoka kwaichaita pachange pane mumwe munhu manje akunzi atora mukadzi upi nekuti uyu kutopera kwaari kuita kutotaura kuti uyu chikomo haisiri sei chatora mukadzi wangu asi chiri kundinetsa atezarabvumira chikomo kunopinda pausanza wangu manza nyaya iripo imi makanzi endai kumurume wenyu ndo maperi akaita nyaya yenyu pano ava vakanzi vatambire pfuma vakarambawo futi kutambira pfuma kutaura kuti vakaita go against the court order zvakanga zvataurwa nachangamire kuti iwe siyana nezvevanhu ava vari 2 iwe puhwa pfuma yako chete vasvika kumberi vanga vavakutenderedza zvinoti kushamisa vazotambira $300 saka isusu sedari takutonoti aiwa panga pagara pane tension yekuti ava vanga vagara vasingade mukuwashi ndesaka futi akatombokurovai ndosaka akambokurovai kuti koma akuitire izvi isi siri kuda munhu ini ndikutototi kana muri kuno haakwanise kuwana chii usavi hwake endi nhasi unouya kuwereka pepabheki ka $300 abanzi wemukama but imhosva kana kuti mukadzi womunhu hakuna mukadzi anobarika varume manzo zvati kutaura mai kana musisade munhu munoyatanapo pamberi pamamba mutaura kuti changamire murume uyo handichada zvandisisa mude inini ndauda kuti ndimurambe pamberi penyu tobva tazvinyora mumagwaro varambana vabvisa gupuro mbudzi taiona panapa
avachadanana pamusoro ichangamira tiri kukuudzai ngoteerera dai mamboita nguva yekuteerera dzimwe dzenguva chiri kurasisai muri kukurumbidza kuenda kumberi saka kana musina kupa munhu weguburo panapa tichiriona muri mukadzi wacho mazvinzisisi atozvibatira chikomo muri muoita anonzai munyowani mafike zulu ani crash one sene muyake amuizesene imamu zvese mumuri mutoita rudo nemunhu wamukazii kouya anonzani uyu wamakagara naye pasaidi anonzani chaunani auraya mai hapana kuda chidabu munaonanga nayo mama nenguva ikadii muri mese ndagara naifuyesi saka munomurume mamugara naye makamuudza kuti ndine mukadzi ndine murume wangu kare hamuna kumutaura kuti ndine murume makati musikana ndakamuudza kuti hatitese makange maramba naye nemurume tasinogare tese aiwa ndati pamakamuudza kuti handisina murume makange maramba naye makarambana kuti ndosaka muchinzwa mashoko kana vachitaura mashoko ivai vanhu vanofunga kuti muri kuita zvinhu changamira kudza ndakakuti endai muno patapedzisa kutaura nemi panapa endai munodzokera kumba kwenyu imosvika kumba kwenyu mani makutisiya zvataura nachangamiri zviye muchienda kukagara mumwe murume hamuchamutaura kuti ndi mukadzi wemunhu zita rake hamuchida basa naro anenge anganyanya kuvhevhetedza kudarika zvaita kubva matadza kana kuziva zita munhu ndobva atouya ndobva atosvika pamba ndobva atobvisa 300 zita rake hamurizive baba venyu havazvapananyaya chakapuraniwa zvisina basa rezvino vanhu vamukutaura navo panapa vanhu vanotofungawo vanoona kuti mukutaura chii chinhu uyu mukadzi uyu ari kutoziva zita remurume wake nokuti izvo zvatoe kumba kwemurume wake orati munonzi munogara kwani amaitaura imweni kwamunogara munonzi munogara kwani anonzani tafira ikantafira papurazi here paruzeva kupi zvino nhasi ndiri kudzorereka kumurume wenyu yekutanga maona here panyaya ndiri kuendesai kumurume wenyu yekutanga muri kuti mudinapa because hakuna ndovanzi makuna kuno hakuna mukadzi ariwo rwakadivika handiti muri muparika varume handiparike iwe ukaendesa pfuma ikawanda sei yakambotambirwa wane mama wakatombogara pasi wachitambira pfuma yake beba rinoriziva rama handiriziva ndobva ndariona makaroorwa kweri 2017 neuyu ndopandakaroorwa ndiri 2017 akatomboaiwa kumusha kwenyu achibvisa pfuma anobvira asvika haana chaasa kana wani hapana tezaramu akambosvikawo here kumusha kwenyu achibvisa pfuma matsvakire kurongona
Kozvino naye basa ndanzwa fanike pamba pana ramukuti tadzisa hwema tanzwa pamba pane muchibvunura iwe nayo shama sutu yababa yebrown nebhutsu size 8 ndiyo yadzana iwewe baba wacho hatina kuti akatengerwa kati akazvichaja zvidizvi ndiani shamari chauri kuita hauchimbopa maropadzo mwana wako izvingo ari kuenda mberi bosi chapa kuti tigare pano unzenza une mwana wako tauchikuudza chokwadi ende unzenza wacho unosapotwa neni muri tu mukutopromota chihure zvamuri kutoita mukutorwadzisa akafa hapana paita kuti mwana wako aite nzenza saizvozvo wanzozandikutaura wanzozandikutaura saka ndiri kukuonesa kuti usarwadzise mukoma wako mufi nekupromota unzenza womwana iwe shamwari uyo anobvisa machirero iwe unozati patika kutonga tikakubvunza ukati pane listi pabviswa masungiro pakutanga kai iwe wakabvisa pfuma ikunani zvakamakwa zvese changamiriro ndikabvisa wakabvisira kunani kuna baba namai vapi atizvo vangu vakashaya uyo angasikwe ngaripa zvangofanana etererai zvakangofanana baba ine mabvunzo akanana changamire munhu anoda kubvunza inini vakubvunzai kuti matimi mukwasha uyo akamboya kumba kwenyu nai mukamudzokera kutora mukadzi wako mukataura nemunhu akatisisa mwana unjete musina kana chamakadzisirwa kune kutaura matuka kadaro maita zvakanaka nauyiwo ndeyekuti mauya maudzana ndizvo kuti tikasvika kuti chadai timbonyaaagaoneti kupruvhe utofu chekutanga wakarowa munhu unozoti mhosvirei assault wachiziva kurowa kwakaita nzvadzi yako kurowa kwandakaita pindura mubvunzo mani ndakunozive kuti mhosva yaassault ndoziva mhosva ukabva tidaita sport free ati ndikakubvunza kuti nhasi uyu mukwasha akati ari kuda mudzimai wake uchazvifambisa sei handizvozvo ndobva ndabvunzawo iwe uri kuda here mukadzi wako akabva ati hongu kuda mukadzi wani ndotati atezvare muchapaita sei kana padaro wapindura kuti chii andizopindura kuti kudini zvamire chakamira kuwirirana kwavo saka wanga uchitoziva kareka sidanzine mwana wako anditi aiwaka mwana wako auya achichiya awirirana ine munhu usaite drama rikadaro atipromote nzenza wanzozvuta ende unzenze wacho kuti urikuitwa newe imbomunyora mbudzi yake ndotamba nenabwaka satendo mutombo tamba nemichembe kutanga chaipo mamuza mamubvunza mubvunzo kuti ndiani uyu ati kudi wawabvunzwa wati pana uyu ukati handimuzive asi izvino zvekutaura kuti mukwasha wangu haunoti kutamba nepfungwa dzevanhu iwewe haugone kuramba pfuma yekapepa uchipfuma kana ichienda musha matezvara inoenda kumunyana ndewitness wo saka unoita sekuti uramba kuti zvinhu zvakauya nemukwasha zvakauya nasadoko pari uyu ndepekuti tikati tine chatakatambira handi ndizvo taane mhosva kutakazitambira zvakataita but chinhu asiri kuziva ndechekuti abvuma kare kuti uyu mukwasha wangu handiti wazvibvuma kuti uyu mukwasha wangu izvozvo zvekuti mukwasha wako izvozvo nhasi unowazotora mukadzi womukwasha wako ndobva wamupa mumwe munhu imhosva chakamire pane zvinhu zvandaona kuramba kwaita vanhu vapfuma vaita ziva dhiri riri kuita mwana wavo uyu murume hasi we2 weeks ndowakudhara paazoda kuzouya kunooneka ndipo pa2 weeks apa saka uyu murume aipinda basa rekuenda kwese kwana chibondo kuti abvise mari iwe mukrash wari ukatanga kudana naye rini iwe October rini 2015 2019 October 2022
watanga utanda baboko wapi makaenzera nakangani na iyeyo wandinayo iyeyo wacho kubva muno kutoka kusvika nhasi kawandisa komatanga kugara naye rini kugara kumba kwake kugara kumba kwake pandakaidana naye nokubva ndaenzerana naye ndikatanga kugara kumba kwake mana December 2022 ndoba kumanzira rini anzazo yari muzobvisa kwatezva akauya mwedzi watabho April noti watova nhungu yake ka wane nhungu yake yana mwedzi mingani pindura Numbudenyama inakapana kumwe. Ne 2 months. Istatiwo kwamkapana. Saka wanditozo. Aizondizo kumwe. Ezondeza. Inde panga isone tulishinda akaenda uwo usiri wati akaenda kugara vani tutira kugara ese. But yakubudza kubva December. Titese. Takatotanga October. Andichabona kuverenga kana ndakaitiwa. Ndozvari kutaura. Wazindisisa? Asiyo uituki. Asi manje tiri kuti nguva yese pese mamusati mamuzi anga achijira uyu shama dzingadzwa kwanzana nezvinhu kuti chiinacho wamboto kumuda pai saka angadzwa kumuda nenhungu yake iwe akutane 2 months unzani ana kutaura materera atitanichi kutaura tobatasara 7 kungende pamapena ukuti chii mukadzwa kumuda saka timokuya mubvunza kushomanani uri kuda mukadzi wako naye saka uri kutaura kuti mukadzi kana waenda naye kumba uri kuchamuzadzisa kuisvike nhumbu isimbe ndizvo mukadzi wangu neindina dati pindura saka mwana ndewani ndiwangu Cesar, unoona seyakuoneko chii uyanzidi nenhungu yake kana injiniri yematwini zvingoda mukadzi wamuzvakadasi ateza ora wangodotipa mari ndakutaura kuti pamari pakauya munhu achitaura kubvisa mari hakuna munhu anga aripo kumba vakadzorwa naamai baba wangu achirwara indandisipo saka akanzi munongonobvisira kuti ikoko kudari kana kuti unozodzoka kunokoko kana vakomana vaita sei vavaipo kana aiwa zvaudozobvira urikugona shamari kutaura teerera hauna kutadza uri kuti uyu akatouya achida kubvisa mari mushamani kwenyu ndizvanzika ndobva awanda pana amai andizvozvo kureva kuti aita mukadzi wani choti haana kukomplai here zvaakaudzwa ndidari kuti endesa pfuma kwaatezvara kana akatombosvika kumusha kwenyu anoteedzera here saka anomosha ndiyai utamba nechangamiro wamboramba futi kuti asi mukwata wako wakuti akasvika mumusha menyu futi mazozautaure abva kuno kudare akatozoenda nemari yepfuma uyuandidika ndo yaari kutaura kuti yakasvika mumusha menyu ndobva adzorwa kunzi avapo kana kutoenda kubvisira kudare ndazvinzvisa ndopanda mubvunza mubvunzo kuti uchitanga changamiro vachikubvunza nyaya yekuti uchitanga foundation waramba kuti hasi mukwata wako iye akatogosvika nekuma ipati kutaura kuti musapurani zvinhu zvinozonyadzisa kubva kuma makarangana saka uchamuita sei nhasi wezi pfuma yake akauya nayo mukadzi wake ari kumuda toipedza sei haana kuramba kupa pfuma akatouya naye nanhasi 1500
nanhasi arikuda kubvisa anayo saka muchaita sei baba babomu mashure muchaita sei mukwasha aiwa mira nezvakushama wanzwaka hanzi akatouya handiti baba wachirwara paukaenda nepfuma ari pamberi pako ndiyataura kuti vakauya baba wachirwara wanzwaka akabva auya futi kumba kwako iwewe akakudza kuti unobvisa chii pfuma mira akati kubatsire ndanononononokamukozoto ndokakuvhiringa wanzwisisa wataura kuti ndakati chiendai ngatichiendai tonokurura mashoko kumba kwani handiti kuri kuti kumba kwanga asvika akakudza objective yekuti ndinoda madzina yangu ndinoda kubvisa chii pfuma wakazoendera umba kwangoma wakasvika nawo irana aiwa ndokusvika nawe ndangosvika saka akauraya nyaya ndiyani iwe mukwasha asvika baba mudiki ukubva wati aiwa usape mukwasha mhosva iwe ubva wataura kuti ndakunotaura kuna mukoma ukasvika kuti watsanangura kuti pfuma mukwasha akauda kunza pfuma here aiwa ndangosvika uchingoti mukoma ndauya pano mukwasha auya kumba vari kuti auda mudzimai wake saka mukwasha wacho haana kuzowanika ko nyaya yekubvisa pfuma wakawaudza kuti mukwasha akutotenderane pfuma mmaoko wainzvenga sei wezi uyu mwana wako uyu ari kuta wanzozatuta ari kuti mukwasha akatorovera pana amai vake naamai vekuyu akabata mari pai saka toti apa mwana uyu nzenza ndiani iwe baba womunhu tati apa mwana uyu nzenza ndiani kana munhu aita nguva yekutenderera nepfuma mumaoko anonzwa kudauko munhu urunzozauda iwe wauna mukadzi iwe achazara muna mukadzi ko uyu wamanga muchiti agaroga 2019 asina murume ende murume wacho achitenderera akabata pfuma muchikwe murozi amboenda kukurwariwa woenda kumba kwako wodii uri kuti chiiva kuti kudiva vaiuya ndiwo wakuwasha murwere angasina mukwasha wana mudani mwana nemukadzi wake mukwasha akauya achitenda madzimai angu basa orit ndingatibodaiwo shamati nhasi avarwere vakafa pfuma yavo neuyo pocha kuora ngoma yapiwani kusasho itenderedza mumwe nepfuma chii akauya unozunza akataura kuti tezvara ndakatoda madzimai yangu haana kuya nazvo mira iwe taura baba wako vanenge vari kusara pamashure mukwasha haana kusvika here achiti ndauya nepfuma yanida kubvisa aiwa chinyarara munzwi mwana wenyu baba haana kusvika wakanzwa kuti akasvika handiti handiti wazvinzi saka iwe pane kwakunzveka padikidiki uyangu uya une kamari kadikidiki wausati wakuziva zita rake kana mutupo wake wakatambira pfuma yeuyu ane nguva achitenderera naye mumamana saka toti apa mwana unzenza wokungana varume vaviri panzvimbo ndiani iwewe baba vapi handiti wazvona akada kuvhevhetedzwa neuyu mobva mamurova ndaona masunza roko muri chii chevana ndati muri chii chevana taura taura musikana akaenda kuharare kubasa aenda kuharare kubasa kushanda basa remubarosa baba akabva aenda kuharare akunotengesa ofoti yake
Acabaram de ficar para assistir o Mscano. Acho que estava assistindo o Mscano, não chegaram para o para assistir. Mirai. Amai. Mirai. Amai, Mirai. Amai. Ei. Amai. Ei. Mirai. Vou te aurar um bocadinho. Não garisano. Manga muri kwere. Pindurai mvunzo tati mai vakwere kwarare. Ndivisiso here. Ndivisiso ati muri chiche vanhu ava matikuti. Ndatete vachawo. Kusaka munopupurire zvisi zvenyu. Imimisira isisi vacho vapupure pavo. Sama tokwira bhazi uko kuti ndikwenda kupupure zvinhu zvatisina kuona zviitika. Amai kunopiwa mhosva musina. Taurai chokwadi muratete vacho. Mati munogara kupi? Mati munogara kupi? Takutaura kuti vanozvidokwa-dokwa zvoda kuzotaura kudai pasi. Munogara kupi? Munogara kupi? Munogara kupi? Samukuti ani vakuti. Ndimo mupesanisa vana. Ndimo mukukonzeresa. Ndoti mubati ndomupesanisa vana. Twanane. Ndimi mukukonzeresa unzenza wevana imini. Kana muno ukama hwacho musingataure chokwadi pavana. Vachaita dungwe so. Mati anopenga manoi. Pindurai mvunzo mati anopenga. Akarwara kupenga kurasika njere. Alright, chimira zvenyu. Ambuya. Ende zvaaita zvishuwa zvekuita varume ndezvekupenga. Njere dzake nchiri kudzidamuta futi ipa. Right. Takuya mukupindira nyaya yedu. Mukuwashati vinale pamiri ipa. Avakambodya pfuma yangu handine inazo kuda mudzimai wangu. Muri kuti kudii kuti matambira pfuma yemungu. Hana basa Asina basa. Atezati, muri kuti kudii? Uya ati kuti zvakakumira sei. Handizo. Dzimakandidhileya ichitenderera kudaiwo kwese. Zvino nhasi ndauya pamberi pachangamire. Ndiri kuda mudzimai wani wangu. Muri kuti ndimatamba imwe 300. Uya atoti ne 300 yacho akakupai mubvere mukuwasha here. Unovapa here 300 yacho? Taurisa? Ndovapa. Right, handiki. Baba womunhu. Yamo kumenya. Iteti fana. Ende pafuma matogara zvisiri izvo futi. Iwewe ndiwo wakatambira pfuma yemukuwasha kupedzisira. Ndiwai kwangu wakatogara papi? Ndiwo kupedza nyaya. Titaurire tati uya ati 300 yawakabhadharwa ndiri kudzosera. Ndikuda mukadzi wangu. Uri kuti chii? Taurai zvinomufungwa pamazvi kufunga. Ndikwanise tichangamira kuti ndichiti ndichamuzorera kana kuti ndotuyo atonaratori kana kuti adzomaratori. Asina udzodzero, anopiwa mukadzi wake. Wanzvisa shona here kutaura mukwata wewe. Ati izvo. Handisi kuda kusiya muri pamoto atezvara nemisteki yamakaita. 300 yamukadyira uyu ndikuda kubhara. Asi ndikuda mukadzi wangu kunani kwamuri. Ndikuti chii? Vachangopinda ngati nyarare. Nogona kutoka panze pane mikwena. Haikona kutoroka shamwari. Munhu wada mukadzi wake wati kudii? Hamufaniri kuremerwa kapachena bhozi makarodza mukadzi womuri. Munoremerwa sei? Nyaya iri pachena. Amai, mukada kuita zvisizvo panapa ndinoita nemi. Manzwa? Hamusiri matambira pfuma inini. Manzwa kuzotaura? Ndati vaudzei kuti havasiwo vakatambira pfuma. Akatambira pfuma ndiyo tinotaura naye. Mamusingaziva kuti mukadzi womurizi? Kana muchitonga pfumba, kana moya kunotongwa kumatare, kunomonzwa zvekumatare. Moda kupa vana unzenza munyika. Iwe shama dzipedza nyaya dzavo.
hanzi musadororoke shamwari, hanzi nyaya iri pachena mukuwashati nozviripo izvozvo. Mukadzi wangu ndinomuda, anga akupai mari yacho, mari yacho ndinodzorera. Indira kuya mukadzi wangu, pfuma ini ngokupai. Ndozvaari kutaura. Wauda kutopendera changamire tatopedza nyaya yako variwo isati yataura. Uningati mudzimai wake ngatore asi aiwa iwe ndiwe wakatambira pfuma uko andatobva hakuna anzi andiri kudanza ndiri kuda pauri ndiwe wakatambira pfuma ndiwe baba womunhu ende ndiwaiziva wakatenderedza munhu uyo ane pfuma chichiudza uri kuti kudii mukuwasha zvaari kutaura uri kuzvinzwa hati 7 mari dzasara ndiri chariritirawo nezvekumberi ndinenge ndinazvo mukadzi iri kumuda nemwana wacho ndewangu nemwana wacho ndewangu ndizvozvo ndomupa bheri kuti chii hamusi baba kana iye wacho kutopiwa mari kurora mukadzi womunhu anopiwa chii hapana chaanopiwa chikomba chinofanakubhadhira mombe dzopiwa mukadzi womunhu yese akachitoda zita tida kutoenda unomutora akaenzerawo ipapo pakakwanirana uyo akakuziva zvekuita akabuda mune mukadzi wake ndozvaari kuda ndozvaakwirira anditi ndizvere ukuti kudii ndari taura maomero nepano asi bekurodza mukadzi womunhu hapana kuomera iyo shamadzaatizomoza hanzvadzi yangu yakarambwa akauya kurambwa kunoenda kunashakamiri handizvo hatisi kukudai hamuna mwana wamukarodza tiri kuda vakarodza vana vakarodza aniwe ndimi baba womwana here inini ndini ndanga ndiripo panyaya maita zvakanaka tabvapo kare hatifambe nenyaya dzakukoreka uyo akarodza achiziva kuti mukadzi womunhu ndiwo atiri kuda emimi muri ateto kumushako tarorwa kumwe kwakarorwa vane vabereki vava iwe shamari kana wakundika manje kuita sei pamusoro pewasha wako woza hashayika zvese kana wati wamima mukadzi waakuita sei pamusoro pake ndiwo ukamukanganisira watouraya musha wake baba wachimanikire makambosangana nadzo kare idzi murisoro jena batsirai vakomana zvakuitika padara zvikaisa nezvekufundika pokupedzisira kuti vapetere zvavaikuitika aitika nazvo zvaripo zvaakutoreva kuti avo baba vari kubhadhara mukuwasha wavo wanza zvinoitira nezvere wandozvada wanzvaaa watichi pamusoro pezvawakaita sei pamusoro peuyanga hwawakaita mukuwasha handiti apo mune ukama nevanhu ava here muri chii anzi ukama muri chii vanhu muri kare matsenga vemwana uyu imbotaurai tinzwe mashoko ababa mukuru nawiri mapa ndokuti uyu mukwasha wangu mukwasha hatimuzivi one plus kwechituu akaramba ega mukadzi pamusoro baba chinenge chakatatupa kudhara ikoko manga muri panze ndesaka kana mozaona tikaona vanhu vane mhanza tikaona vanhu vane mhanza tinoita kuti ndanasoro jena nezvavakaona nechekare hatitarise kuti varasike mumashoko mandinzwisisa
Kana vanhu varoorana pachivanhu vanorambanirana kupi? Mimba zirenyu. Hanzi kana vanhu varoorana pachivanhu vanorambanirana kupi sekuziva kwenyu makaponoka kare? Vanorambanirana kana kudaro. Kwani? Ripi? Kudaro kana kwane mitoko kana wasabu. Handinoona vana vanenge vakukuseka. Vaita zvakanaka baba. Varatidza kushaya kwenyizivo. Chimbotorai kuzorora mungati dzose kumashure. Iwe shamari. Mutanara paataura zvinhu chaizvoizvo. Handinzwisisa. Ende aedza kudetseredza pasituation yakakuomera. Handizvozvo. Wakadya mari yemunhu unyoro humwe. Handizvozvo. Pamukadzi wechii? Munhu. Wandinzwisisa. Uya kuti zvino aiteka losi kuti oti ashaya mukadzi woshaya zvaunomuitira munhu akabheka akapinda mumusha mako. Wandinzwisisa. Iwewe ndiwo vakuziva kuti ucharonga sei nemukuwasha wokumyowa. Handiti kuti muripe upi uyu. Wandinzwisisa. Akavhiringa zvinhu ndiyo. Wozwa ipango vakatuga wataura kuti no mukuwasha ndanzwa. Uyu uri kumuda ndazvinzwisisa. Wauya nepfuma ndimiro 1 wiki. Ndiende anopedzerana nyaya dzake nemurume anga akamuroora kupi kumashure. Handiti izvi kutonga kwatiri kuita kako. Iyi nyaya yekuti uyu ari kuti tibude pachena ukufunga zvipi pamusoro pewanano yani yedu mazuva aite sei awanda. Wobva abudirwa pachena kuti achiri kudiwa here kana kuti haachate sei haachadiwa. Kana padaro manje yakutambanudzika. Wakutambira wakasununguka fume mkwasha chii mucha. Wandinzwisisa. Kari matsenga shamani achakompensate nemombe mbiri pamusoro peuyanga wake. Iwe wati kuti kusungirire wanza zvatutaura. Wona paakunzi pane chazvarwa nechekare. Handizvozvo. Uyezve vese wangona vari kuita noiza vabva vakabhekana kuti iwe ndo unoramba kuti ndichada murume. Wandinzwisisa. Zvino iwewe vakuramba. Wandinzwa. Asi mari yavo mombe dzavo hadzisi kuzoramba kuuya mumwe mani mako. Hatidi kupromota unzenza munhu haroorwe kaviri. Mandinzwisisa. Saka kune mombe mbiri dzichauya compensation kune vanate zvavo. Kana varwadziwa vachaleza nemukuwasha wavo kuti no munhu wakanga waroora wemukadzi wechii wemunhu. Maita in 2 weeks ngazvive zvavo. Membudzi yavo yekuita zvako vachiita zveshe. Nemari yake idari.